Pane red flag inoita senge zvinoita kensa zvaya zvaya pakuti inohwanda muchiri murelationship yozobuda mava mumarriage, ende painozobuda pacho inoparadza ende inouraya sezvinongoita kensa. Red flag iyi silent treatment. Vakawanda venyu munoziva nezve silent treatment. Chinhu chinonzi silent treatment, kana muchiri kudanana, chinhu ichocho chinoita sechisina basa, hachina impact stereki, but chikazouya mava mumarriage, kakawanda kacho impact yacho inoita times 2. Regai ndimboshandisa mienzaniso kuti munzwisise zvandiri kutaura panapa. Kuti mukomana nemusikana vachiri kudanana, uyo ari kumusha kwake, uyo ari kumusha kwake, munogona kunge muchitaura murudo manheru pamachats, maybe muri kushandisa WhatsApp, mobva matadza kuwirirana, handitika mobva mangorara pasina kuitana good night. Uyu ongorara ari kwake, uyu ongorara ari kwake. Mangwana uyu anofuma achiita zvake, musikana ongofumawo achiita zvake. Kana achienda kubasa, mozotaura futi mese manheru, kana kuzotaura mese kuswera mangwana. Uri kuona kuti pakadaro silent treatment inoita senge kuti haina impact, nenhau yekuti hamusi kugara mese. Chinonga chichikuvaraidzai inguva yekuti umwe naumwe ari kumbowana time yekuita zvaanoita ari kwaari, mozongotaura mukushandisa foni. Ngatichiuyei manje kana muchinge mava mumarriage, muri mubedroom, matadza kuwirirana, mobva mangorara, uyu akatarisa kwake, uyu akatarisa kwake. Mangwana makuseni semukadzi woti regai ndigadzirire murume wangu breakfast, obva amuka, haakumhorese, no good morning, opfeka oenda kubasa, breakfast yako haadyi, chikafu chawamugadzirira haadyi. Manheru anongodzoka, ochinja, ogeza, haakumhoresi, obva abuda, ozongoya kumatime kana kuti kuma10, opinda mablankets, obva arara. Uri kuona manje kuti pakadaro silent treatment iyaya yamaitirana muchiri kudanana apa yava neimpact nenyaya yekuti maakugara mese. Even yakaitwa nemukadzi, haungakwanisi kudya chikafu iwewe chemunhu asiri kukutaudza, kana kuti chemunhu asiri kumbokumutsa achikuudza kuti mawaswera sei. Handiti uri kuona zvinorwadza kuitirwa silent treatment. Hauzivi kuti partner yako iri kukufungira chii, ari mustate yepfungwa dzipi. Saka silent treatment kakawanda kacho haiwanzooneka kana muchiri kudanana, nekuti munonga muri kure nekure. Asi that red flag haidi kuignore, nekuti iri very very dangerous. Zviri nani kudanana nemunhu anoti akatsamwa anopopota, otaura zvese zviri mumwoyo make, hasha dzake dzobva dzapera. Vanhu vane system yekuita silent treatment, yekukunyararira kana muchinge magumburisana, kakawanda kacho munhu iyeye haasipo. Gara waona izvozvo uchidanana nemunhu iyeye, ende vanhu vane kahunhu ikako, kana uine mukana, gara wasiyana navo. Nekuti zvinhu izvozvo zvikazoitika waa mumarriage, kunyararirwa nemunhu waukaroorana naye, nemunhu wauri kurara naye musame bedroom, zvinhu izvozvo zvinorwadza. Ende kana usingazvinzwisisi, chimbobvunza vanhu vari mumarriage kuti haufa. Asi variko havo vanotaura kuti inini ndinoda hangu munhu akanyarara, nekuti mashoko anondirwadza kupfuura shamu. Amen, zviri kwauri. Asi nangoti ndingokuudzaiwo nezveattitude yesilent treatment kuti iri very dangerous, ende chainoita ndechekuti iri easy kuignore kana muchiri kudanana, asi ikazouya mava mumarriage inorwadza ende iri very painful. Ndozvanangoti ndingotaura nemi muzuva ranhasi.